murume uyu akatora mudzimai wangu tisati tapedzerana kwamambo tisina kana kupanana mupiro. Ndabva muchiti akatora mudzimai wangu anaye ndisati ndapedzerana nemukadzi wangu. Kupedzerana kuita sei? kupanana kana kurambana tanga tisati. Mukadzi wacho ari kupi? anaye mukadzi wako ari mukadzi wacho auye kunotora mairigere kupedzerana mukadzi asati kuya nguva yakauya makateya kuti mozobata munoti ndakanga ndazvinzwa ndabva ndateya yakunotora akatora zvinhu akabva atoya Right. Amai. Uweido. Wakatondiramba pachita chewana. Takarambana pachita chewana. Makarambana? Ndiwo akatondiramba. Kumba kumusha kwedu uku kwa sabhuku mukuru. Baba wacho waripo. Mukazotongana kuti nesi ndinayo. Witness ndinayo tsamba yatakatosaina nayo vachitesa signature yavo wakati zvapera. Baba waripo, sabhuku mukuru atoripo. Zvangopera zvadaro panangobvisa mutsamba. Ndinayo. Sabhuku kunyeperwa nokuti komutindo ndowani funga ndisiwoyo handiziwo rega ndisanangure maitikire handina kuenda kudare nawo namba tasabhuku ndinadzo tinofonera handina kumboenda kudare hatinombotongwa ende ipapo vari kutaura ipapo vakatonditorowa parodi nditori kudoro ndichibva svondo rapera ndopo akaya kunotora zvinhu musi wechipiri unoku achibva ati ndiri kuenda kumba uko ndopo wakanyoresana chipepa chawo ichi ndobva abva kumba achitobva kumba ukana atosvika kumba kwawo akabva atotenda hatina kutongana waiwe uchitsanangura uchiti vakanditora padoro ichibva kudoro padoro pawakutaura pata tanga tiri patakshop ndipo wakatorerwa iwona sabhuku vakatonditomera kwanzi uyai wauya kunotora zvinhu zvavo nokuti vakanga vatomboya vakaba zvimwe usiku nemwana sabhuku ndati inini sabhuku vakatuma mwana kuti uya kuno ndobva ndasvika ndakaona vari mumba ndobva tatodenzawo chimudhara vangu ndikati wauya kunotora zvinhu ndopo wakatora zvinhu ndobva watouya kwaSunset. Shure sabhuku anga akuda kubvunzurudza izvo saka ndanga ndainzwa kuti Sunset ari kudana nomudzimai wangu turu zvabva kumazove kuna natezva ndopo wakatanga kuita puresha manje wakumhanyisa kuita se kuti wanotorana na vari kutisha ngameretaka makatongwa kasabhuku inoko hatina kutongwa watiwo wakatongwa pabhava ndiani munhu akauya kutora pabhava pakatumwa mwana mudiki nani naiye wavari kuti sabhuku wakaenda here kwawashedzwa ndakaenda hongu wasvika kwawakashedzwa wakanzi kudii ndakanzi vauya kunotora zvinhu zvavo uchitaurirwa nani naiye sabhuku nevanhu vangu tisiri uri musupi yanga uri first week ya August ndokwakaita iwo wakati chii ini ndakataiva tora kana achikuda kutora zvinhu zvake nokuti anga auya kare akatora zvinhu usiku zvimwe wakadii kubvunza kuti mukadzi wangu akuenda ndakabvunza vakanditi aiwa ini ndiri kuenda kumusha ndiri kutora zvinhu zvangati vanhu chibhaka chakumusha vanotora sabhuku pamusoro vedare nyaya yakaitika ikai nyaya yakabva kuna tezvara vangu hanzvadzi dzake dzimumba uyu mushure mokunge achikumbira kuenda kunoona amai kumazove kucitrus achimboti ari kurwara mirai ndipedze right kekuti andabva ndamubvumira ndobva aenda
aienda na Sunset. Ndawalisa. Ndobva waenda futi kechitu wakumbira futi. Aenda nani? Ikoko kwaiti vana Sunset. Yo aizisiye. Vana Tezwa vaizwa ini ndasenda zvisiyo. Kechitatu ndo pakazondifonera Atezva hanzvadzi dzawo dzetu. Anzi wakatanga kufonera kuna baba munini wangu. Tiende kunoona mureo kuno kundirenyaya ndikuda kutaura. Wadotaura naTezva. Ndobva waisho Atezva undoti pandafonera. Ndakatonge ndinopa nevakuru. Anzi sano tanyara nozvikita hanzvadzi yedu kuno ane katatu achiuya kuno kune murume vaanaye. Murume uyu anobva kuShango kwaGono. Kana ndichiti tiri kunyepa tsano fonai kuhanzvadzi dzenyu dziri kuShango munzwe kuti hakuna here murume anonzi baba Atakunda wakataura. Ndikati ndobva ndambowamisa ndobva ndafonera kuna sisi wekuShango kuno ndobva ndadayirwa nemwana ndobva ndamuti kuno munhu anonzi Atakunda here anzi ndikati manyopa mafoni ndobva ndatambidzwa wapiwa sisi vaye ndobva ndataura ndobva ndavabvunza ndikati inini sisi kuno murume anonzi baba Atakunda here ikoko hanzi variko. Ndikati ndo murume ana amaifei kuShango kuMasowex Citrus. Hanzi wanzwa naye ndikati izvo zvana tsano ndikutotaura nawo so ndotoamisa kuti mina indifone kupi. Ndakanga ndakamire nokuti ndanda zvinoti wane pressure yekuita sei yokuda kutorana. Ndikati handisati ndanyatsa kubata hongu mandiudza. Right zvadaro changamire. Choruwa. Right, zvadaro. Ndinogona chaizvo. Yeah, signature. It's not my signature. Yeah, it's a signature. Aiwa, it's a signature. And kuti kunyora unonasa kugere mukadzana ngaende urwaina ndabasa nazo ndakati inini akana achienda kawabereka msana azura wataona azvizi changa samura tisabwa nyepo changamira hapo vaberekere mwakama nezvazvese Aona meeting wakagara na sabu takangopinda nguvayo achitoita unorongedza zvinokuenda kumba tora zvinhu nokubva atotsoke nokutora chinyara charo chitomba ati mukadzi kana akaroorwa handina basa naye handimhan'ari tanga tati vaende kurambana kwamambo ivo varamba vati hatidi ngaasununguke kuroorwa ndatenda vasigirisa maviri rekanzi yemurume nemukadzi chichibvezabhuku musi wa 10 September 2024 wewe ukachipokana naye endaoita kusabhuka uye naye tsamu vaulibati tambani sambandorawa ndaiona sabhuka ndabva kuna sabhuku andizotira musunudza kuti udii kuchiita here tsamba phone number nazo phone phone number dzasabhuka dzinyora fona iva nefoni dzenda paloud speak wakunza musora nditokufunda aiwa ngafonera asi hazvizvo vakanokuti vakarova ataki vakanyora vakanyora zvipepa zvavoda kuti inini ndanga ndisingambotizive kana signature yahaisi yake dainziraiko pane audio 077 169 6273 kana naiye vakuru pakatiyo yapinda kwasabuka handiti tinoenda kwachengamire ndosaka ndakaya kunondamira kubata
mazwi akanyorwa apa akanyoreswa iwe ndiwa yataurwa aiwa isisi pari zvino nhasi tikumboti ndii kana iwe uchiziva zvakuti hausiri sabhuku vachatora pano natsano wako. Halo ndikataura nasabhuku choruwa iripo ndimambopushu ndine nyaya yaCharles Chidzomba. Charles Chidzomba pamukamudaidza kudare kwenyu kuti wafanane bhuku rozipa mutemo akati kudii? Akaramba maita basa manje pangaite difference kana makakwira bhazi handi statement yamukutaura nhasi ndo ndamutaura mudare mamambo ndati zvamukutaura nhasi kana ndakakudaidza kuti vai next week ndo zvimwezvo zvamuchangotaura ani ndizvozvo. Maita basa mukuru kamfoni kacho kari kuzhezhera asi hapana chakaipa ndataura nemi sabhuku mirambai makabata ndo sabhuku wacho era ndiwo here tinokuda kuvherifaya maita basa mukuru mafungiro angu inini regai ndikubvara nyaya iyi mafungiro angu inini uyu akaramba ane mukadzi mazuva apera chibhora ichi chinhu charongwa nemukadzi ndiri kuudza mukadzi wauyu arimo muchibhora ichi nokuti akaziva kuti uyu mukadzi uyu akatobvoromwa murume sa chibhora chavo chavanga chironga chokuti tibatsirane kuti vaita sei vatore zvinhu isu toda kuita zvinhu zvine gwara hatiri kuti tiita se tiite zvinhu zvekutorera vanhu pfuma nenzira isiriyo kana pasina nyaya hapana chi nyaya pamwe patoguma wakadhifiti ingake tinombodyiwa 1-0 pamwe chidrow pamwe chiwinawo kana awinawo kotofika majeze green apapa kepekepe kachidyo hapana nyaya enonosaina iwe enonosaina handina sabhuku ndakakutenda ndanchida kuvabatsira panzvimbo 1 panzvimbo 1 tinemurazvita munyaya muchasara murimo pamusoro nyaya iyi yakatangira kuno kushamba ndosana dautsanangura ndiri hanzvadzi yababa but ndinoona kuti vatadza kunyatsanangura kuti saa nyaya yapera sabhuku pamunzi ndoti baba ndakambobvunza mukuda muroro wangu handina sabhuku hanzi ndakavatendei vagara pane nyaya hera maita basa hapana nyaya amai uyu modana naero modana navo zvape sumukaimeni anozitaura aiwa sumukaimeni ndiri mukadzi ataurwa kunzi ndinakasiya sumukaimeni Ibu bisa kita sih